muri yeZimbabwe mumazuva akapfuura takaona vajob scholar vachipa update kune macitizens, kune vanhu vavo masupporters avo vachiti aiwa vachivapa update his political movement achiti ndiri munzira kuda kufoma new political party. So tinoona kuti anomenshena kuti aiwa pane vanhu vari kuplana kumuassassinata, pane vanhu vari kuplana kuda kumuuraya. Muri yeZimbabwe mashoko makukutu avhundutsa vanhu kuti angaurayiwa nani job scholar. Muri yeZimbabwe usati aendera mberi nenyaya iyi ndokukurudzira ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tapochana mabvitsa ndokupa pano paZim News Live. Nokuti in statement vajob scholar vanenge vanyora vachiti whether I will be there with you or not, as my enemies have not shelved their plans to assassinate me for the sins best known to themselves, this process must proceed uninhibited to finality, said Sikhala. Ndo mashoko achitaura achiti aiwa nyange maenemies aripo ari kuplana his downfall kana kuda kumuraya, aiwa they will never stop me. Saka tinoona kuti reason yaanopa izvozvo, anopa reason, anokota from kuprison kwaanga ari achiti I took the challenge in stride, taking it as we go. When you are under attack, I learned not to panic, but to repel everything thrown at you and use it to sustain oneself against all adversities. I am hardened, ladies and gentlemen. There is nothing that would be thrown at me and that will either shake or frighten me. Ndomashoko anoita kana job scholar chiti aiwa ndinototora opportunity yezvese zvinotokandiwa kwandiri ndodzosera back, hapana kana chinondimisa, hapana kana chinondifrightena. Ndoyaita kana vajob scholar vachiti aiwa inini ndikuzofoma my new political movement. Muri yeZimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko anotogwa navajob scholar aya kuti aiwa kunyange vanhu vachiplana kuda kumassassinata they will never stop you. Pindai mucomment section medu tudze mafungiro enyu, usangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon. Tapochana mabdesa nokupa pano paZim News Live.